mafanzi muri ngoda ndiko kusanga tichipika zva munoda. Office, abantu obaba vandayikudza nezvawavo. Munin'ina wangu akafa zvisina kunzwisisika. Ndakatombovhurisa mapapers acho but mapapers acho akangotsigirirwa obva zvapera zvakadaro. Alright. Baba, ndetwawo detective Volos. Baba pajura pabora. Kushavanoita kwandeta panapa baba yanda arrest. Nishona tiri kuti baba masungwa. Imi makaita meta plus rape. Ndofunga nyanya mukuziya makaita kuti makauraya. Plus rape kawana. Saka magara makaita baba matomeka mumapurisa taura kuno. Mato behind bars. Officer ngagara yenyu pasapa tinyazotaura nyaya yacho. Ayo idzi nyaya dzemeta dzana nyaya rape. Azina manipulation dzina kugara pasi. Tenda ukamba. Officer kana nendi kutotambudziko nenyaya gara yapa munyazvinzvise zvakati. Ndio muramu wangu gara yapa. Musapedze nguwa. Hatina nguwa ndi panapa. Mukuti ga nyaya ndipa basa. Itoiti zindavatiri. Taura zvokwadi zvenyu officer kana nendi kutoshungurudziko nenyaya. Baba, taura zvinonzwika dana ndinyora panapa. Taura straight chii chakaitika kuti munhu azofa. Chii chakaitika? Tatiri mumbongo. Officer. Tichifadzana hedu hapana kana mhirizhonga yakaitika mumbongo. Mukadzi ndopa aiti munozva tiri pamba kana muchifara muri vaviri yenyu muri mumba. Ndori pabonde pai. Alright. Ndopa aidedzera, "Hey, I'm coming." Ndikati wakuenda kupi? "Oh, yes, Timos no one like you." Timos you are too much. Baba. Ndakatobvunza kuti tiri kuenda kupi? Tibatana hana nyaya itaure mine muzoro. Iyi nyaya yenyu kai haina musoro. Zvamutaura izvi hazvina basa nenyaya yekuti munhu azofa nekurepa kwamakaita. Handiti? Officer. Ande ukamba totaura nyaya yenyu kupi? Kamba. Zvenyamutikiti kana mukabvunza muvakidzani wangu uyu Sylvia. Ndiye witness. Ura zvandikutaura. Ndiye witness wangu. Angaripo pamakauraya munhu here? Hapana kana banga kana chichakashadzwa. Uratidedza we pana. Sylvia. Basa kuuraya vanhu mundi munyika. Sylvia. Sekuru. Sikako kuno muzukuru. Kwapa. Oh, iyo ndiye witness emeda kayo. Anonzani? Office. Anonzani? Anonzani yakaitwa. Basa kuuraya vanhu. Ndio Sylvia ndi? Mese mato behind bars. Papa. Ndi behind bars. Life in jail plus 14 years. Officer imbonzwa nyaya yakaitika. Hapana ndiye aidedzera yega nani. Yo we wakusika ipapo. I'm coming to keep quiet. You to the nyaya witness you. Zvafamba sei? Office. Ndakangomuka makuseni ndichida kungotsvaira chivanze semazuva ose. Zvisinei ndakangonzwa mheremhere mumba muchinge vanhu vari kuwirirana kunge vari kukakavadzana. Right, mira. Hapana mheremhere inomonzi kuwirirana. Ndononzi violence yawaita iyo. Kusaziva zvaita mukati. Mosha 1. Asi violence and totinzwa. Kusaziva zvaitika mukati asi mairadza kuti maiwirirana. Ndakatoti rega ndingoita zvandiri kuita zvisinei pamwe zvinei. Ndakatora mutsvairo bva ndatanga kukontinya nekutsvaira. Ndava pawindo pasekuru apa. Ndakuda kusvika padhoo pano. Ndo sekuru pawakabuda vachiridza mhere. Vakanditi muzukuru ambuya vaenda. Right. Yo shinyarira yo. Iyo wakaita 1 violence, 2 wakaita nonzi attempted rape. Pamunhu ndogara naye. Attempted rape. 2, 3 wazouraya futi. Aiwa. Officer munhu anga asingade zvawaida iwe wazouraya munhu. Hapana chombo chakasenzesa. Meta. Officer hapana kana banga randakashandisa rini. Kungoti chombo chakashanda chiri vhauga hachitaurike pane mava. Chichocho. Officer zvokuwirana zvomumba. Zvepabonde naye officer. Taura nyaya straight chichakaitika. Ndo ndiri kutaura. Anga afara paita pedza zvimwe zvese romenzi yaitwa yapera. Tasangana paita pabonde. Ndobarezera I'm coming. Timos no one like you in the whole fucking world. Ameno vaiti fuck ananyaya dzandakanzwisisa.
Ndaita usini. Wakwenda kutende tese hapana chari kutaura. Munhu vatozoenda. Ndatofunga pangwadana neni kudenga kwakazi ndekuko. Handina zvandakambomuita. Munhu vangofa nezvozvo. Naye officer, chii chimwe kana mukaenda kuinonzi costume iye. Hapana chamunombonoona ikoko. Costume. Ona yoga. Ausati. Uzinzo. Wakuti ndonzi kutamba neni manje vari kuita. Kana tauko. Aurara kana nguya kutaura. Mafana zawo ndita kuti chichi costume chichi apa. Pana padai wakarudza chokwadi. Chizere. Officer, kana wauko unzi kuseri. Officer mingonyore zvandikutaura apa. Nyaya yako haisi nyaya diki. Inyaya hombe iyo wakaita. Itori hombe because takavhura hombe tiri mukati. Hombe ipi saka ndudze kuti chii chakaitika stress. Vanhu vangazvinzwisise inyaya dzemumba dzekuwirirana idzi. Hapana kana chandakamboita munhu. Kungoti kana munhu afara uko akazosvika pakana kuti afarisa ka ndo zvinozoitika ndo zvandakatoona. Saka imi ndima nezvombo zvekuraya vanhu manje munyika muno. Officer, ndina chombo chandakambosenzesa chimwe chiri. Tone weapon yekuraya munhu. Munhu akatozongoona une maweapons maziso ati gwigwigwa anondibata kunyirira aita sei ze munhu awusi wane phone yadza waita weapon wakumana weapon mumba wandonyika yacho iri kudzvanyira hande ukamba kamba pana zvakutaura ani mazvura state ndati ndiudze kuti nyaya yakaita uri kudaisoka chii chakaitika wakumana muzadaro officer ndechipi chombo chakoshandisa kuraya munhu muzadaro ndabanga here futi here futi inobva bona chombo chonzike vauga munyika muno mushamani uri kuzvizva here wakumana ndechipi chombo ichocho takabva tataura kutaura zvinhu zvese vanhu vakaungana panapa murama wangu ndaigona kumudzisa kumuzukuru wamadeidza baba inyenya yakumakata imi ida kuti mundudze chombo chamashandisa kuraya munhu ndei chimbori chombo chipi chaichacho titiro panapa paita hapo mwana wakaona pati ofisa uchinyazobata ururimi rwanhu hwamai ii naninginzi ndasingenishi oninishi ndati ndiudze kuti chombo chipi ndiudze petitiro panapa kuti chombo chipi yekerazve yekera ipi ndingatokudzai muri munzeve chai ndiudze tinzvo kazeve ziva aiwa akanda aiwa handigondega hande aiwa hande ukamba mdara mafanizi ndo mafanizi anongochita yo hande witness yo simuka hapo asekuraiwa hande aiwa doro yange mosvakaira kuti fambo usarwadziwe naika chingosiya wangolaika wabva watosubscribe unoone mutakuna nja